Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Muri kungoziva pane vhidhiyo ramuka richitenderera chitrenda rema ZBC presenter avo vanga vataura nyaya yekuti Lobengula akatengesa nyika neshuga. Vanga vachitaura nyaya vachidiscussa kaprogram kavo kavanga vachiita. So kaprogram kako pavangotaura nyaya yekuti Lobengula stuff chichi ndokabva katorwa kapisi kako pakatanga kutrendeswa nemabloggers nevanhu vakasiyana siyana, maYouTuber, vanhu vakasiyana siyana. So muri Zimbabwe zvinhu izvi zvakonzeresa mutauro wakawanda on social media. Paita bongozozo pasocial media, paita noise chairo zvinova zvinhu zvazvikonzeresa kuti ZBC presenter vasvike pakunzi vamiswa basa, vatozosuspendwa nekuda kwezvinhu zvavataura izvi. So panapa inini zvandiri kusangana nazvo zviri kunzi information minister dismisses ZBC board and suspends 2 presenters over remarks ekuti King Lobengula vakatengesa nyika for sugar. Ndo nyaya iri kuitika panapa. Pari kunzi Zimbabwe Minister of Information, Publicity and Broadcast Services Jenfan Muswere has dismissed the state-owned ZBC Broadcast Corporation ZBC board while getting 2 television presenters suspended over scandalously crass remarks on a recent program, saying colonialism was justified to some extent and Bacchanad Ndebele King Lobengula Khumalo sold the country for sugar to Imperial Britain. Obva atotanga nekutonzi atosuspendwa. Hatina kuti tinge tichienda ane mabasa acho ari kutonetsa. Munhu anenge akatoenda kuchikora atoti I think izvo so zvazoita onda kushanda kuZBC obva angosvika otaurawo nyaya yekuti Lobengula kaningi. Nyaya iyoyo kutaura chokwadi mukavhizita muzvikoro minister right now kutaura nachokwadi chaiko. Uchanzwa nyaya iyoyo iri kutodzidziswa vana kutaura kwatiri kuita kunoko zvakawanda zviri kutoitika. Information iyoyo yakutonzwisiswa nevanhu generation yatoko izvi vamwe vanhu vakamacho vatoti aime mungatenda kuti nyika yakachinjanidzwa nespoon neshuga mukuti chikwe. But kutaura chokwadi ma-teachers ndo the way yavano explain this information kuvana vezvikoro. Kutaura chokwadi chaicho chisina kuvanzirana. Ende vanhu ava vaka ma-victim ve-information isiriyo. Tongoti maZimbabwe mazhinji ma-victim ve-information yakadaro. Saka zvinhu zvakadai so zvinoda kungoregererana. Ameno minister ukama ndehwedu ndezvongoonesana nezvanhu avo vogara pane kapunishment kavanopuhwa vangopuhwa kapunishment. But nyika yese inotongobhilivha izvozvo, especially vanhu vari kuShonaland kuno kuHarare, vanhu vari muZimbabwe kutarisira Harare, nzvimbo dzakasiyana siyana. Vanhu vekuti ndozvo vanobhilivha because ndozvo vakadzidziswa. So vanhu vari kufanira kutoya vachitokumbira ruregerero maticha nevanhu vakatanga kutodzidzisa that information. Then ava vanhu ava vakakususpendwa kwavo vanofanira kungokumbira ruregerero kunyika muri Zimbabwe kuti aiwa information yatachitaura hazvisiri izvo. Voonekwa kuti voregererwa because zvinhu zvakaoma minister kama ndehwedu hazvidi kuti vatadaro mana.